what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe yondo alwaka imanya dakabatesa tichichingira Zimbabwe taigara mumako Zimbabwe yondo alwaka imanya dakabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorila makomo Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani. Nyaya dzehondo dzechimurenga dzinotaurwa nepakasiyana-siyana. Nyaya idzi ukadzinzwa zvinoenda nekuti ari kutaura panguva iyoyo ndiani. Kune vakaenda kuhondo yechimurenga vakanotrena vakarwa vakadzoka. Kune vamwe vakaenda kunotrena vakanorwa asi vamwe havana kudzoka. Kozoitawo vamwe vasina kuenda asi vakaona hondo munomu. Nekudaro nyaya idzi dzinotaurwa nenzira dzakasiyana-siyana. Where are we today? Today we are in Karoi to give you another exciting and informative program. Sekona kwamuri kuita mukaenda kuvideo section kwedu tirikupai nyaya dzakasiyana-siyana dzevarwi kuti chakanyanyova motivate kuti aiwa regai ini ndiende kunorwa hondo chii. Pamakawirirana kuti akomanaka handi kuhondo chakakumotivatai pagore dema chi vakagara ni Friday yoga taiswa kuchitoks tukufurira vanhu. Friday yoga tozoburitswa mandi. Zvinorwadza sei? Ndiri kubvunza zvinorwadza sei? Zvinorwadza. Zvakaita kuti ndiende kuhondo. Friday maisiro yekuchitoks. Misikanzwa zvainzi tiri kufurira vanhu. Alright. Ende ishuwa iyoyo. Ini ndaiti mbunu. Kana ndatogumbuka nzwa nchiti ai mabhunu motemesa musoro. Saka ndaibva ndavharirwa izvozvo muchitoks. Sanga padaro ndokuona kuti atangoti tikangoona kuti hapana kaupenyu kacho kanga kasina kumira zvakanaka. Ndokuenda kuhondo. Vamwe makaita sei? Makawirirana nanani ende makabuda sei muchibva kugweru muchita sei muchienda kuhondo? Right, mabudiro atakaita tichibva kugweru. Ainyanyoziva kuMount Darwin handitika. Ndimike Maruku. Ndainyanyozviva chi ndokumusha kwake handiti. Adaro takafurirana iye ndokuenda kuti tifambe pamwe chete zvakadi zvakatinetsei. Ndokuenda ndobva ndapoti mirei muchinoi. Ndotangira papi. Ende nguva iyoyo yanga yakushupa nemaroadblock. Papasisafambiki. Ndobva ndazoenda kwaMudzviti. Muchinoi imo mudai zvenzi marekodzi anochengetwa ka akatsvaga anobuda akadaro. Ndobva ndati inini ipapo ndakanyepera kuda kuchema inini kuchema ndisiri kuchema. Ndikati mwana wanzvadzi yangu awira mutsime remvura. Sanga hakusi kufambika nemaroadblock. Amene ndikati asii kuti ndiende ikoko ndanchikumbirawo tsamba yekuti ndini ndiri kutomirirwa ikoko kuMount Darwin. Ndaiti hazvina kunetsa. Ndokunyorerwa tsamba yanga ine 14 days. 14 days. Ndobva ndikati ndaita mukana. Ndobva ndabuda. Takuko ndakatozosangana nemamwe macomrades. Makasosangana papi? Masvika kuMount Darwin. Tasvika kuMount Darwin. Hazvaita kakuti unonhingirika. Waigona kuwana paunogona kusvikira. Handitika.
wasvikira ipapo pane munhu waunoziva ndozotorwa makomuredzi uko avaigara mudzimba uko vaigara musango sezvo redhiyo yaiti endai teedzai kuri kubva zuva munosangana nevamwe venyu ikokoko teedzai kuri kubva sanga tabvapo takazofamba. Makanosangana mako iriwo makasangana mako handi mako akanga atenda kudhara uya angaenda uyu handiti takazoonana makaonana maundaro ini asi hatinazotora nguva noti pai hamaizoramba makaita chikamarism pagurupu rimwe chete takazongorasana vamwe vatorwa nevamwe vamwe vatorwa vaenda nevamwe ndokuzobvapo ndobva tazoyambutswa nana Comedy Chando. maifamba nguvai pamakabva pabhesi penya muchienda right taifamba kuma4 kuseni toyambuka bhodha Bhinya Road iye Bhinya Road haugoni kuifamba masikati kuma4 kusenseni chaizvo varungu vasati vakudi vasati vakufamba ende mafambiro ataizoita isu hatina zvataidi sevanhu vanenge ari marecruit hatina zvataiziva kuti tinofamba sei taizofamba manje takaita line makomedzi anenge ari pamberi vane ruzivo nebhodha racho rinoyambukawa sei unotofamba wotsika panenge patsika mumwe ndo paunofanira kuti utsike ukaenda pako wegani unogona kudhukirwa kana kuti nematnt aya mabhakuni ataitawa nawo bhodha aya nokuti paita bhodha rekutanga remabhakuni poita rechipiri remabhakuni rechi3 yaBhinya Road ndemaandipersonal andidya tabva remaandipersonal kwane security fence iye vanenge vari pamberi vanenge vatosavhaya kudhara kuona kuti rodhi yaitofamba naye panofambika here vobvisa zvinoputika zvese andidya topinda ndo mapindiro atakadi atakaita andidya tasvika uko takapfuura nepanonzi pachioko rimwe vamwe vakapinda nokapiriviri nekune handa sector isi takapinda nerepapa repachaminuka sector ndo patakapinda napo asi kumberi kuti aizosangana futi notokapiriviri vaitozouya futi nekwatakapindana kunana chioko yakabhombwa nana Smith 77 pakabhombwa nanyadzonyana nana Chimoyo ndokubva panhingi pachioko ndokuenda pabhuku repamukoma washe ndokubva pamukoma washe ndobva taenda pachivhinge ndokubva pachivhinge ndokuenda pachipfunde chipfunde ndiye anga iri sekretariya uku masabhuku anonzi masekretariya anga ine mwana mukomana wake anga akastroke ainzi Joao musikana ndiye anga ari mukuru ainzi Eresa ndokubva apo ndokuenda kubirira tabva kubirira ndoenda kutete tabva kutete ndopatakazoenda uko tabva kutete takazoenda panhingirikini apo takaenda patembwe taenda patembwe yanga isati yadi nguva iyoyo panguva yacho iyi kwanga kwatova nemamwe makomedzi anga aripo takazorasana handitika vamwe ndobva tabva apa hatina kupagara ndokuenda pachibavava handitika chibavava yanga iri refugee camp tazogara apo ndakazosara pachibavava vamwe ndobva vazodi takazongorasana hamaizoramba makangodi makaungana makadaro sanga kunana chibavava uko takazonikirika ndokwatakanoonana nana Comrade Sango uyanga ari palaisini apo pamombe shora panichipana apa ndakaona pane pakuwakwa takanaka handitika ndopatakanoonana naye nana Sango ndobva tazonoonana nana Weekend Bata handisi kuziva kuti zvino ari kupi asi hondo iyi tapedza training hondo yakapera
tiri tose. Training makaitanga kuitira papi? Ndakaitira paTembwe. Ndandiri mutakawira 2. Okay. paTembwe ndo pandakatrainwa paTembwe. Sanga takatrainwa nana weekend bata nana Fan Thomas anditika nana nigiri nana Kamoto rekumushaya zvina kunzi Tizora. Okay. Ari kumashi east ndoko ari nana Zindoga Pfumo reropa ari kumasendere pabhindura plus yake iri padhuze neyaPerenjiri. Saka dzangoita raini yaPerenjiri neyaSimondi togara tichitaura tese pafoni. Okay. Na Kila Mabhunu akazofa akazofira kuno kuHurungwe kunoku asi mari yake vetting akadi ende akatomirira pavetting yacho ndini kuti adi chinzi tsvaga vanokuziva adaro so na advance tabva apa ndokupinda muno mufrandi muri ikokoko makasitumidza zita rekuti chii notoziva kuti kana maenda right rekuti kambanje ndakati handina kuzipandoga ukwaita zvekupuwa zita. Handina kuzipandoga ini handina kuzipandoga ndakaita zvekupuwa chi zita handiti padaro rakabva kupiro waingopiwa kuhondo waingopiwa kuti uyu anonzi ningi vese vana Masango handitika vana Chocha handitika ndire muhondo asi zita rake rokumusha. Saka imi makaona chii kanzi iwe wakunzi Kambanje? Aiwa unongopiwa pane zvacho zvinongo ameno panongoona kuti uitika mupazita rakadai ndotopindirana naye. Mamusingarovere sitere chinodziutsi kana fodya handiputi kana baba vangu vanga vasingaputi cheutsi chese handidi handibate baba vangu vanga vasingaputi asekuru baba vangu vagoridema vanga vasingaputi mazita emuhondo handiti mazvibata vanonzi ana Kamoto izita rekuhondo azvirotani kachipfuta moto handiti mazvo rake rekumusha anonzi Tizora ndo rake rekumusha. Sanga tazobvaku takazopinda muno mufrandi 77 musati mapinda mufrandi makagurupwa nanani vamanzi imi makufamba sei makuenda kufrandi? Right mava zvakanaka handitika uko ndakatrainwa naEdwin Munyaradzi handitika kauchitekedza ndandiri mutakawira 2 ndakantraina handitika takuzouya kunoku takazonigirirwa nana Comedy Makasha taimti murume wamai kati murume wamai handitika nana Anderson Muru ndobva eni negrupu rangu randataura riyeri handitika nana Muchaneta ari kukoko kunigirikini kunana Mutora Shanga ndokune munda wake uko ari kuno kuMashwest ndatosangana naye kuno akatozorora Comrade Chisikana akakuwara ruoko pakakuwara ndichazopasvika honde yacho ndichazopasvika tapinda muno takapinda nepachaminuka sector takapinda tiri tuma 14 satapinda kuchaminuka sector tapinda nekuchaminuka sector ndobva tapfuurira kuno kuadvance ndokuzoya kumadziva B. Kumadziva B kundakakoopareta chaizvo kundakakoopareta zvakanyanyisa handiti kumadziva ndongo ndakaopareta zvakadi zvakanyanyisa nemo muchesa makurosa mapinda kufrandi hondo yenyu yekutanga zvakafamba sei kana muchiri kurangarira kuti tasvika muno mutakuza kuti tapa ground kufrandi hondo yamakatanga kuti taridzirana pfuti hondo yatakatanga hondo isati yauya village yamakasvika makapasvika sei mukasvika kuti chii kupofu right isi takasvikira panhingi pachitangi handiti pachitangi tichangosvika panyamuzee handiti kubhodha kwiko tasvika vanhu vanga vajaira kutambira maComrades ende papasiri patsva handitika pakatonhiriwa nevamwe vakatitangira isi kuenda
kuhondo papasiri patsva tichisvika ndisu ana Mukoma isusu taitungamirirwa nevane masiniya anga ari masiniya ehondo nokuti tachangobva ukuka dzungu rako rekutraining nekunokufurandi zvakadi zvakasiyana futi mari dziraoneta uku nezvi politics dzatopanana uku nekungosangana nehondo yacho zvakadi zvakasiyana sanga tadaro soka pane pokuti varungu tasvika Mupovhu handiti taiita toti tauya vabereki handiti ndisu ana Mukoma ende hataenda tiri gurususu tauya ndisu vana Mukoma ivo vaizviziva kana padaro toronga maaposto edu ekuti timbozorora taronga maposto edu togara tonhingira maposto edu voorganiza tinana Mujibha ndo basa ravaita nana Chimbwido voorganiza chikafu toitirwa chikafu chedu uku kunyanyisa bozo taidya upu hwemunga uku ndo wataidya hwemunga uku ndo nekaruburo munokaziva izvi zvinoita zvimagaka zvenyoka zvinenge zvimakwikamba izvi zvinorembera zviizvi mashizha acho anonzi karuburo muriwo chaiwo chaiwo zvivana zvacho zvaive dzengwa kudai so taizviti magwengwe zvinobikwa mvura yekutanga inoraswa inenge yakaita green yakasviba inoraswa H2 inoraswa H3 inoraswa H4 inoraswa H5 handitika zozoomeswa kana zvaomeswa kwakubika manje wamufushwa uye handitika tozoita iwo mashizha acho hangoti kutanga nokucheka nokubika hasirizvo munofa ipoison unouraya ndounonzi kai karuburo sanga padaro zvaitonaka panguva yacho iyoyo totodya toenda sauti kwakusina sauti yekuku yanga iri yepasi iye ndofunga mainzwisisa yepasi uku mechisi kwakusina uku kwaitoita moto wokudi wokusika uyo tora mutsubvu kana munhingirikini unoita munhingirikini uyu mutsomwe unosika futi ndofunga makazvinzwa handitika padaro kamoto kadi ende kamoto kai chataichenjerera maningi ka utsi noti ndege inotanga kuona utsi kana maop vanotanga kuona chiutsi woti apo pane makomrezi avo noti hataikemba Mupovhu taikemba musango kure nepovhu Mupovhu komredi handiti taigara Mupovhu ari kunyeperai chikafu chinozouya ende hafanira kuti vazive kuti takamira sei ende paposto taigara 3 paposto yoga ende padaro kana taakubva hatife taoni kapovhu kuti taakuyeye anozongoona hapasina tinenge tisipo handitika asi ana Mujibha tine vanga vakatengeswa vatainyanyofamba navo ndevaya vanga vakatengeswa kumakipi vaya vanga vaitoda kuti vayambutswe sanga manje kuti vachienda uku zvazvisadi zvisaite nehondo yacho makembuku anga azara kuti kuriye uku sanga vazhinji vacho vanga vakutenderera muno vakutenderera nemakomrades ndokune vazhinji vakazotrenerwa muno mufurandi takumaassemble points handiti tabva apo ndofunga kuti hondo yandisingazonyanyokanganwa ndinatanga ndanzwa first battle yenyu yamakaitsanganwa but ndisati amboti tidamumisa ifirst battle ndaudzokera kutraining kutraining kwanga kuine mapolitical commissars handiti vaikuti boss basa right haugone kutanga kungonotrainiwa chete hatina chikomredi chakadaro tinopfuranaka ende futi iyoyo unoita tumwe hachatsinani basa reseka nokuita zvisina unotanga wapo orientation first usati waita training handitika todzidziswa hondo chinangwa chehondo yedu kuti tiri kurwirei handitika tozoenda madzidza handiti ndo basa raita nameya urimbo handitika sanga
taita orientation kune mazibhuku ekwamao anga akadai so ekwamao handitika ndo zvakatibvisa kusvikira takukwanisa kusvika mupovhu isingati tize taidiwa nepovhu tatino shamwari nepovhu nekuda kweorientation yatati tinayo tozoenda orientation yatakadzidza isu ndeyekuti ndinoshamisika unoona comrade achitora povhu achirova handitika comrade achiita upombwe kupisira kuti taiti watopisira waisangana nehondo yako urichi ukangodaro chete unosangana nehondo yako uri 1 ende pakaita bhetoro unokuwara iwe unotopasara ipapapo handitika sanga ataitendero kurwa povhu ataitendero kurara nevasikana ataitendero kudya chikafu chinobikwa neanenge ari kuku isitai kuti kundege maperiod isitai kundege ataitendero kuti udye chibage chikafu chinobikwa nemusikana ari kundege taiti ana mbuya kunyanyisa uku side redarwen kumazamu anga asingakunyari uku vaitokuya so ngiri hupfu mhunga hwehuka mazamu achitodai so muchitonyatsoona kuti vaguma kuzvara vayavo handitika ndo vaitibikirako nekutiitira zvimwe zvese vasikana ava hataida kuti tijairane navo maningi hatizive zvaanga achiitawo toenda uku kwanga usingangotambe nevasikana area yemount Arwen hatidi kunyeperana kune dzimwe nzvimbo havaingoti ukasvika ungotora chituru ungogara so handitika uchisumuka dzongwa chinenge chakanamatira kwauri zvizhinji zvacho zvinenge zvakaporukawo ndozvavanenge vakaita kana vana vavasikana handiti manzwa ndokusanga makaona kunyanyisa tisina kubvira taita vana muhondo ndikakuudzai kuti zera rangu ini first born yangu ndova 1981 after the war handina kana anouya uchinzi mudzimu kana chii achiti mwana wangu hazvidi hapana wamakasiya maita hazvipe zvamboita musikana wacho unenge wandijarira papi ava adzimai ndakazovatora tatwe paassembly points tamazuva takaiswa pagoromonzi pakatondobhesa pabereni apa pamukaka apa pana majuru apa ndopatakazoti vachingoteera kuti kune makomrades ndopandakazotanga kudanana nani navavo ana mapolitical committees ava vachitaura nameya urimo vaiti chinangwa chehondo ndechei chinangwa chehondo tikuda kuti tonorova muvengi nyika iyi ndeyedu yakapambwa madzitateguru edu vakaurawa handitika nemabhunu sanga isu handetonosunungura povho isu chinangwa chedu chachiri chekusunungura masi yemuno muzimbabwe ndosamaionzwa taiti kana chifora handiti takufora takunopedza training taimba chipo tondorwire povho yamaireva ona tondorwire nyika iyo yamadzibaba namadzimai tondorwire Zimbabwe yamaireva ona tondorwire nyika iyo yamadzibaba namadzimai tondorwire masi handitika ndo yatakazvipira kuti kana ndichifaini handitika po ndikafira povhu hazviri right kana nhaka yangu denga inenge iripo takanorwira povhu ndiyatakanorwira pamwe chetewo neni handitika togara zvakadi zvakanaka tino ushamwari hwatanga tinahwo nepovhu kubatana kwatatakaita nayo muhondo nezvandiri kuona zviripo pari zvino zviri Alright, Zubi, mirai, handitika. Zviri kupesana. Muri kupabata. Zviri kuita sei? Zviri kupesana. Ndala kuti tizoya ipapo pazviri kupesana. Nekuti kupesana kwazvo iZimbabwe yakasununguka. Tichiri kuhondo. Takwenda pa first battle.
muri kuMount Darwin yakaitikira papi makufront right. First battle yakaitikira paMvumbi. chichakaitika musiri paMvumbi pakauya kandege handiti karimanya kachitenderera adzakarira atinodzorera hatina kukwanisa kudzorera chi panguva yacho inoti uku hawaingoridza ana sekuru ndotaitanga tatokumbira pane pamwe pataigona kunzi mirai kuridza pfuti handitika iyo hatina kudzorera tozoenda pane yatakazoita pakaterera handiti pabhuku repakaterera ya takadzorera takavarova saka ndo area makangooperator chete aiwa ndiri kufamba tichiri kubva kako tiri kuuya kuno handitika ndokuya Muchesa ya umwe varungu vaishupa munana Rushinga muye mamusingapindike muyemo nemunana Nyama ubogwe chimudhuri chenu kunana Nyama ropa kwanga usingadi usingapiti kwanga usingatangike kuye zvairema handitika asi takakunda hondo yacho ende unoti marovero ataita mazhinji acho taivanetsa dzimwe nguva tiri section chaichai section taigona kuvachemedza chaizvo kubva panapa kupfuura ukaroi section ndinenge ichivazhambisa apa kusvikira tabva apo ndokuenda kuadvance madziva yanga advance handitika kuadvance kuyeku vanenge vati ibve nehondo vaya vane experience ndovaenda kupi kuadvance handitika madziva umo takaita chinopisa takaita chinodi chinopisa ndisi akarova pachimimba tikatora midhudhudhu 4 makaiplana sehondo pachimimba aiwa ndiri kuenda muri kundibvunza zvandikuda chaizvo handitika hondo dziyeswa isu information yedu ndo basa rangarirana Mujibha pakamira so pakadai sanga mission tatatoinayo kudhara takabata mudhara aifudza wai pachimimba ndo yakunzi Chindunduma 1 iyo Chindunduma 1 ndofunga munopaziva paChindunduma 1 tikabva pane madziva 10 of iye handitika tubva pashamba pamadziva chi 10 of inoenda kuDarwin handitika togona kufamba kuma 15 ikoko 15 kilometers ikoko totena right 15 to 20 right ndoinoenda kwachimimba yanga iri kipi makambokusvika very good ndoda kufamba nevanhu kutaura nemunhu akambokusvika handitika tiri kubva uku pane munda wakanga uri kuleft kunoperera uyu munda wanga waine fodya nguva yacho iyoyo handitika painoperera pane gravel apa kuleft tiri kuenda pachimimba pane makomo machena aya ari apa neakafugatira gwete raye ndofunga muri kuaziva kana kancherasipotsa musina kusvika ndizvozoga very good pagravel rieri handi farmhouse yanga iri kuright handitika right uku kuleft ndova kuine kipi ipo paipa paine security fence ipo payapa mudhara takabata ifudza waiwe ndiakatitaurira manje kuti pamukafambe zvakanaka apa izvinezvi masoja ari dangerous panapa vakuru vacho imba yavo ndiyo ndo mavanogaramo tata kutoziva zvikanzi apo ndo pabhawa apo asi noti yanga iri monthend yanga iri Friday zuva ndiri kanganwe zvikanzi zvino vanofanira kunge vari kubhawa vari panjuga ipapo pakuda kutondisetsa manje ipapo panga pari panjuga handiti ndoatacheka nemabhaineti edu fenzi ye ndobva tapinda handitika tapinda muye mudhara uye tikati ndipapi ndodinokuedza tikati alright iwe chinanga umba kwako ndobva aenda umba kwake information tatinayo ndokunoka zvikanzi ndiani hatina kudayira sanga
padaro soka takabvapo tanoka ndokusema mumakomrades tikati mugarire ndobva taenda kubhawa uko vaitamba njuga manje sanga manje tine majasi echido atangati tina uka folding but kari kumusana ukasabhari manya tasvika takapfekawo nemabig varanda edai takaita kakupendeka sombichana handitika vamwe vakapfekawo mataiwo handitika zvekuratisa zvese kuine $10 engwarati vaingoti win lose ndoatati takopa tikati iyo win apo iyo uyati uyo win zikati vavhurire nzvimbo adi apa akagadzika FN yake ira handitika tamira chi uyu ane wake ane wake handitika ipapo manjika takaroera kudada ndopataiti zano inoroera kudada apa takaroera kudi takaita zvokuti wamira ane wake vaviri kuita zvokudurira nepanapa sabhu nepanapo tatatata hazvina kutora chi ndokutora pfuti dziye ndobva tanotora midhudhudhu ndobva tabuda nayo nepatakabuda napo foromani ari ipapo ndanga ari very dangerous pakutengesa endaigara nepfuti uye akazopfurwa nakila mabhunu rekumushanga kunzi chitiyo handitika ane mwana wake nanhasi ndiwa ndongoti kila akafanana nakomredi yestereka handitika akapfurirwa pagirafu ripo paya isu tikubuda nemudhudhudhu ye tikati uyu hatigoni kusiya munhu akafanana naye zvino hatiende nazvo izvi ndokuenda vamwe vachivhara chikuva takabreka record tayambuka ndobva tanozorora pabhuku repahonyimo munopaziva pahonyimo akambopasvika iarea ichesa pane rukova uripo hwejecha unoita mvura yekudenga chete hauite madziva rukova chaiwo asi yemufuku vanhu vakafukura vanodi asi hauna dziva pamhiri pacho pane kakomo kakaripo sanga manjika midhudhudhu iyeyika vakaitevera serious vaitevera muzvakana kwanaya mvura ka chikuva motoona kuti apani pafambiwa asi zvedu izvi paiyera kuti uone patsoka yangu ini amuione kana ipapapa mafambiro angu zvangu ndikada kuti vanhu vasaziva kuti ndabuda here kana ndadi hamufe maiona ina handifambe nepandafamba napo sanga vakateera zvikuva chii patakanhingirika izvi maop angadi vatoona kuti movement yemakomrades ende takasvika pabhesi ranga rakatengeswa pangobva mamakomrades rakatengeswa pahonyimo padaro chikafu chakauya paye kwakatanga kuuya magunde handi tatakakemba pazvikomo zvedema muchikuziva ndanyatsokusana kuti pane zvitombotombo zviripo kwatanga kuuya chikafu chakatanga kusvika kwakuinana kome chiropa ndokwatanga kusvika sadza rei ndobva vadya makomrades aya hazvina kutora time takaona machopa kwakatanga kuuya ari manya kainzi kadidi yakaya katofamba toita kari mudenga denga kaita sekari kuenda kuriye kwataiti kuriye kumozambique sanga tatanga ona kuti pesu tikati makomrades iwondo yemakomrades padaro so ndobva tanzwa machopa akauya aripo 4 akaita battle information takota richiti richideploya negreen ground force iwondo kamakomrades yadaro so wanike kari kudaro izvi matagets avo ndepahonyimo nekujinga zvakauya nguva imwe chete hondo yakaita zuva rimwe chete majet fighters ndobva apfuura ngoti tafunga kuti ari kuenda kumozambique ndobva anobhomba pajinga tangudzo diriri iso kunoku dziri kurira kuti udzorere uridze pfuti azvibude noti chekutanga tatanoiga mudhudhudhu iye nepfuti 7 dziye tatanoisa kumatidzi ndozokemba izvo hapana chavakaona kana 1 ndo pakasara comrade chiropa
angari detachment security womadziva B ndo pakasara ipapo pahondo ipapo ndo pakasara. Takazobuda ipapo ini na comrade Ed Fire hondo ezvino ari kuMashi East akunzi Crispin Mashaya Mombe Marondera. Takabuda ipapo nana Ospisa takabuda ipapo nana comrade Nobi takabuda ipapo nana baba Todo kana kuti Netsai Magorira takabuda ipapo nana Jeremiah Makwati takabuda ipapo. Tabuda muradius gathering point yedu takati tonosangana pabhuku repakateerera ndo GP noti tonoziya kuriberated zone kwanga kuri kuriberated zone ndekwana Mukosa uko nokuti tata kufamba masikati tata ribareta pesa apa taifamba masikati apa kwete zvousiku taifamba chi masikati zvoti kunoku kumashure uku uku tatagadziritsa kudhara uku tata kufamba chi masikati kana vanga kutotityawo futi noti andi iya yedu tata toimaunda Muchesa tananga nokuda unoita bush to office. Sanga padaro taenda kuye ndokumbonogara uko kwana Mukosa uko ndokuita uko manje uko varungu vekunana Rushinga vese nana Nyamaropa vese vanga hwanda neMary Mount Mission vakuhwanda nemafata. Sanga murume wambuya Nyahui aizi Parangeta anga asingapfeke matrousers zvatoita so izvo aipfeka dewe rembada kanoti apa nepapa ukati musina chinhu machopa aiuya straight ukumota dzepasi zvaishupa kufamba kuti atateva zvinoputikana nhasi dzimwe nzvimbo hadzifambiki vazhinji vakapera uko vakapera especially vanotsvaga uni makore akapera ndofunga maisangana netsaona dzacho ndikunyepa here nokuti akazviteya ndisu pari zvinezvi manjika takarasana kuti tiite pfungwa dzekuzvidzokera ikoko nokurasiswa kwatiri kuitwa nokutambwa rafu kwatiri kuita tangoti bheta ngosiya zvakadi tofirei handiti isu vari kuti kangano. Sanga padaro soka ndinofunga kuti takatanga unza kuti ari kutengesa Parangeta tikada kuti tiri Mary Mount Mission mabhuzi aita overaround mambosvika Mary Mount very good Rushinga paMary Mount Mission haya ndoda kufamba nemunhu anenge akambosvika ikoko tikashera mabhuzi edu isu aita overaround handiti panoti ari wemutarget manga makugara mabhunu achihwanda nenhikiri nemafadza aidhukira gomo Mary Mount rakafugatira mazoweri mamota 82 ndokwaidi iye akadzorera chimugosiyo chavo chimufrench mota chii chaiuya mutarget paisari makomets 2 madhuendi aiwanda pakasara makomedzi akati wandei ipo paya namauswa anotekaira vakasara ipo paya ndokuti Mary Mount yakafa makomedzi akadi akawanda. Sanga padaro todi ndozonzi nana sekuru tanga tapa Murongoti mopaziva paMurongoti apa museri megomo Nyamuzeri ye ndonguva iyi ndopanga paine madhongi kumombe dzakafiritwa nana Smith uko kana musango nanhasi mune mabhonzo nyanga dzemombe ndofunga makazviona zvandikutaura izvozvi handiti sanga ndopa paine madhongi uku wanga kurima makomo chete mhunga. Sanga paMurongoti paya pane mudzimu wakazosvika tapa mabhuku 4 padhuze nepaMurongoti padhuze ndofunga munozviziva pamabhuku 4 makaparatidzwa pamwe mazita ndoangazo mazita amaishandisa nguva yenyu nemazita aya emisha
mabhuku iwayo Alright. ibhuku repamurongoti nanhasi panonzi chi pamurongoti pamabhuku 4 pamabhuku 4 pamabhanana Alright. handiti pakasvikirwa mumwe musikana ndobva asvikirwa nemudzimu papai wange mudzimu yakabuda pai naComrade Big 4 chiramba ukama vanga vasingadye sadza vakapinda muno mufurandi 76 havanozodzokera kuMozambique vanga vasingadye sadza ende vaifamba nemanyatera chete sadza vanga vasingadye vaidya maputi honde yakapera vachidya Big 4 achidya maputi munhu asingazive Big 4 ka anga asiri uko kuti anga akamira sei anga asiri chi kuhondo anga asiri kusaidi ikokwe handiti ka padare soka anga aina sekuru anga ainavo tanga tinana Comrade Isaac nana George Magrey nana Roita Siana tanga tinavo nana Hippie Level nana Dick Joboringo Dick uzoshaya akazoiswa paHeroes apa handiti magurupu edu aya takafamba tese maComrades aya saka yabuda mudzimu iye zvikanzi maComrades mirai kuridza pfuti mudzimu uri kutaura ari kukanganisa nyaya dzese ndiparangeta ipapo ndansina kupataura ndamboti pajambi handitika asi ndopadimbudzira chete taiti ndege dzikauya kwaiuya maherikopta ainanga pamba pake straight omhara parangeta amhara opuwa ma50 kg eupfu makatoni emabhifi makondenzi milk aya makatoni chikafu hobho anamujibva kuti totiko ndegei zvikanzi dzaenda paparangeta woenda payapa otomona akavhura bhifi rake so achitodya tikati iwe mudhare tiri muno musango ona tugara musango tinoda kusunungura nei utoda kusunungura Zimbabwe ati unopenga toti iwe ndinopenga ndichikutaura zvandikutaura oti ndatipfutseke mwana wohure munonzwa sei zvinorwadza imuri kugara musango muda kusunungura nyika munonzwa sei zvinorwadza ari kudya bhifu unzwa mungazondiitire zvandiri kuitirwa here nemuchena ndismithika uyu ona ndikubaya nefoko nditodya right adarizo munonzwa sei dai menga muri zvinorwadza taitora sabu totora 41 rounds womurova nepano pachest kuti magazi inopera ose anga asingafe okuti mbama vum zinde zvemushonga Comrade kondokono mudhaka ndokuzoti todii ndopandandasiyapo ndopakazoya mudzimu taura nyaya yeparangeta muri kuti parangeta magazini yaiperera pabhodhi yake asingafe anga asingafe mabara aita sei pamairidza pfuti ndizvo azvinzwisi ko patairwa ida kubhomba Mary Mount yanga yapotera mabhunu eko atakarova kurishinga achienda kuMary Mount anditi seyanga asingaende mutageti aiwa ndapanzwa ipapo ndoda kunzwa paparangeta muroi mukuru wehondo ishavere dzinza reutengesi vakatengesa kubva nguva yanambuya Nanda ndo vakatotengesa zvokutengesa ndizvemakombwe ishavere utengesi redzinza saka vanga vaine mushonga wainayo kuti ndo makona anga akatsipika Mary Mount kuti tisarove ana parangita iwayo pane hondo paikazomboita door to door tikatora nguva tisaridze pfuti pakakuvara maComrades akawandisa sanga pakazouya midzimu iyeyi ndobva tapiwa fodya zvikanzi fodya iyi musapute musaita sei fodya ibute musaipute handiti taipiwa nemidzimu kana magutsikana kuti pauya varungu enda ipapo takaenda shuwa taona kuti information yauya nemayuth kuti vaita sei nana Mujiba kuti varungu vaenda pamba paparangeta ndokuenda atanga zvake zvemazvese zvezvi mhepo apa tiri kuroera uku nokudai so fodya ikudira chi pasi akatanga kuti
chichiri kunwa madita sei tikati toda kupfuura nhasi udya beef ndikope tikukutsvaira zvikadzi ndo vatamubata ndikumisa cheni maindikati taifamba nawo kati taitorera mapurveya ndomusunga ndomukwekweretsa ndonomusungirira pamutsomwe ndomusungira mabhakuni muchiuno hataitewa chinenge chidhishika chibhakuniso makachiona imi majenaristi imi ndikunyepa uku kwacho chine fuse iri papa havisiri zvere tikamusungira muchiuno ndotora mabhuzi emota 81 emabhuni taite chimugosiyo mafrench mota aya anenge akajema aya ndokusanganisa nezvimuromo zvemagejo zvemasimbi dhodhi raparangeta hapana akariona ndobva tambo yachakareba pano kupfuura imba chena iri kukuyo ndotora kavha nemuuyu ndokudhonza kudhonza kuyeko storage takainingirira ndobva taiti tobo pati mabhatiri tomaova tatorera chi tangonza kuti vaku kunge meni ndonzoti mwi tinzwe riririri muti wacho wakadambuka kudambuka kana dhodhi rake hapana akariona haanaoneka ropa kana saini yekuti papaine chi iovercharge ndakuti kutaurirai ioverchi charge harina kubvira radi raoneka ndo takazobvapo saka makazoenda pamuti kuti munoona kuti parangeta afa iri zvizvo kwati vaku taitoziva kuti hapachisina chinhu chinorova chiye nokuti takaisa 1 apa handiti rimwe apo rimwe kumusana ndosungira papi nemakave emuzunga pamutsomwe so ndo ratakabva tarowa Marymount mission saka parangeta aigara nandipamba pake anga ine mhuri anga ine chii aigara ega mbuya nyauyu ndo vaita zvekutouya mukadzi wake mhondoro iye munongonzwa kuti kunyauyu iyo mbuya nyauyu chaivo saka ndo vaigara nemabhunumu mukembi iyo sanga isa tanga tsingamukunde nokuti anga aine makona ndeuyu mudzimai wake murume ndianga aine makona ndiye parangeta ndiye anga akatsipika chi Marymount sanga padaro soka takazoti tiri pamurongoti ndobva tiri parari nepofo haiwa tutoimba ndotanzwa zvikanzi imba iyi ngatitei morari midzimu ndobva yabuda yabuda zvikanzi nyauyu tamushedza ari kuuya uya nyauyu vakabva vauya ndobva vapinda mudariro muyemo vakutotamba hazina kutora nguva vakamonera machira avo ndobva vakuti ndakuparura ndezvavakaita ndongomanya vangoti sepane mota apa kwasarara mudzimu uchibva wadi waenda asara munhu wenyama akazopfurwa nacomrade big 4 chiramba ukama maimupfurirei uri mudzimu wangu kuparura kuendaka asara munhu wenyama sokororai chikonzero chekupfurwa chenyama chehomwe yemudzimu chii right hondo dzaakaita vaakaurayisa kuwanda kwavakadi kwavakaita handitika 1 chechipiri anga atove mudzimu wevarungu wekudhifenda varungu kuti tisatore Zimbabwe inoi saka wanga uri mudzimu werudzii nekuti midzimu uyeka ndopandanza kuti ndizvemakombwe zvizhinji takuzviti zvikwambo handiti manyatsobatachipambo chachi mhepo yacho yaenda yekwambo yega akasara ndopakuti ndakuparura chinonzi kuparura muchizive mune chizive kuendaka kwemudzimu akasara munhu we hapasina chirichi ndoti pfuti adaro soka ndopatakazokuona kuruwa Marymount mission iye saka makamushedza sei kuti auye kuraro
aiwa akashedzwa nemudzimu yakabuda akanditi kunomushedza ende akauya akatopoterwa uri mudzimu achibva paMary Mount Mission iri Kent akatoya akapoterwa achitotanga kutoimbawo ipapo achitotamba kutotamba papaine ngundu yake ndobva kuti ndakuparura handitika achibva azviwisira pasi vamupfuura futi magazini ese akaperera chi pari adaro ndopatakazogona mabhuzu ese akaenda mutarget ndopatakarwa bata mafata aye akateerana Miss Von akabatwa pamazow apa akabata asisu rimwe gurupu rakabata chi Miss Von pamazow apa ndofunga makambomudzwa Miss uye akaenda nekunehanda ndoko akaenda nako akazobuda akaenda nekukapiriviri handiti asi still vakazosangana nemafadha chi iwaya mamwe chete ndozoenda kutete ndobva vazoendeswa kuMaputo handiti sanga vadaro soka tabva tairova takarova shuwa ndoti advance and assault ya manato takatora pai nepfuti takadzitora maFN takatora handiti dai makasvikeera Assembly Points mainge makanyatsoona kuti ya pano pakaita hondo apa handiti ende padaro tarova pai takazoti tiri apo Panyakasikana apo munopaziya apo panekachikoro kai kanonzi Panyakasikana apo tikubvawo kuno kunana Mary Mount kutakuenda kunana Rushinga kachikoro kari papo ndofunga mapazi gomo rekujinga rinenge riri uko rakati tononoso takakemba pai takuimba ndiye hondo akomana iwe dikondo iwe dikondo ndiyo hondo akomana iwe kondo dikondo iwe dikondo kabate kapunzei kacheke kabate kataiti kabate kapunzei kacheke ndismith handiti mazvibata bere raitanga kuti varikotsera ngavanyatsoteerera raitanga kuti ndo vari kukura vacheva raitanga kuti romira newe comrade kudai bere roruma bhandire nemagazini richirasa uko richiruma richirasa ndobva chazobhanwa nana Parents Shiri ndiye provincial commander kuti atinayo handi mazvibata tinana Kome Joseph Kumaro vari paNyabhira munovaziva ndongoti ndo member high command senior ku high command watasara chi naye muri kunzwa ndodzogora katatu kana kupfurwa kuti kangani handiti tinana Hudson Kundai ndofunga munovaziva mutsvuku asirizvo right ndiri kufamba handiti ndobva rachabhanwa chimbochiye bere rauya kuzoruma raimira rotarisana newe rotanga kuruma magazini chese ranga riri bere rechi zvairatidza chii uyu parange takamuka ngozi akamuka bere akamuka chi akamuka ngozi ndoza nzvimbo ichi kaichi ingozi chimbo ichi choti disturba hondo chimbo ichi rasisingarume munhu raiteera uyu bhandire reruma magazini raingokanda magazini ndokubhana chimbo chiye kousaripfuura kuripfuura munopfuura chikwambo imi ndikubvunzai chikwambo munochipfuura here orani muzochipfuura moyo muzontaura ndakaonai musiko chikwambo chandapfuura ichi azviiti asi makambochitiraya aiwa hakuna zvakadaro hakuna zvakadaro isisi hondo dzedu ndedzemudzimu dzadzidza sekuru handimanzwa tadaro chakabhanwa chimbo chiye chabhanwa chimbo chiye hondo yacho manje yakazokura ndopatataku yakazokura zokukura chi yanga yaya yedoor to door pakazogumbuka ndopakazopanduka semu angari assistance waComrade Hipirevu akapanduka pahondo ipanyamuzee nyaya semu inotondirwadza zvakanyanyisa ipapo tanga tapinza madouble casha and air takanangana kuti tiite bush to office
nemabhuzi emu90 yanga 79 nguva yakatonga muzore waiye handitika sanga akazogumbuka panyamuzee pai kana makapaenda muri mujournalisting amuna mbotaurira hondo yakaitika ipo pai ndosaka tototaura nini tinechida kunzwa version yenyu kuti zvehondo zvakamira sei nekuti matauro azvinoitwa munongozivawo kana ai vari kutsvaga mari history iri kutaurwa iri distorted iyoyo ndo yakuita kuti vana vedu soka varege kuziva kuti ko iyo nyika yacho uremu hwenyika yacho kuti iwe tisvike pari zvino izvi chii chakaitika ndosaka ndiri kutaura nemi kuti musanditi kana makainzwa nekuti vanhu vanenge vanotitaurira zvakadai so tinotaura nevanhu vanga vari pafrand vakaita sei zvaita zvakanaka handitika zvandokuudzai handitika ndogona kuzokupai nhamba dzevamwe handitika muona zvandotaura zvakasiyana here kandongokupai mazita chete handitika kuti ari saidi rakati handitika hazvidi hazvishupe munoona zvakadi zvakafanana nyaya honde panyamuzee pakauya machopa ndo yakatengeswa nasemo achida kutora matidzi atatapinda nawo maamination ye izvi vaida kuti tinhira kubhodha muziva kuti tiri panyamuzee paika bhodha riri padhuze dhuze taida kutinhirwa kubhodha kune kuine mabhakuni maandipersinawo zvinoputika zvese zvinenge zviri kuyewo semu akanyatsobuda pachena semu ndotanga kuridzira futi kune makomrades ende padaro soka semu akarwadza ndopakakuwara uyu anesu murume wazex yezvino akunzi nyawasha handitika ari kusaidhi kunana mutora shanga uko kunana mazvikadeiko handiti ndokune munda wake togara tichitaura tese pafoni hatiite 4-5 days isina kudi kutaura tese akarohwa ruoko uhu nanhasi wakatodai so handiti pahonde panyamuzee lydia akapisiwa nenapambombo narimanya ye karimanya ikwana smith handiti akasuotoka miri wese kusara asina chakapfeka povhe pamabhanana pai ndokuzobvisa nikirikini zambia ravanga naro egerman hai kuputira comrade handitika soja akarohwa shaya inoi handitika kuvhurika kwese uku handitika Esther Mauto anga ari detachment logistic emakomedzisi kana akabva nekune handa uko akafira ipapo handitika Binyado Mabondo watatinai kuno kumadziva b uko akafira futi chi pahonde panyamuzee muri kunzwa icho kwadi pana akambokutaura zvandinotaura izvozvo ndosaka ndiri pano pana akambokuudzai izvozvo ndati ndosaka ndiri pano hatidi history dzokunyepa izvo ndo dzinosumudza ivhu kuti nyika irege kudi kudzikama nokuti ivavo vanhu vacho makomrades iwayaika mhepo dzavo nanhasi dziri kuramba dzingodi dzichitenderera hapana akadzororwa kumusha kana mumwe chete ndiri kutaurira chokwadi hapana kana 1 tobva ipapo handitika touya kunoku tine makomrades pamagamba apa ipapo tapasvika semaatengesa akakutaurira here kuti akomane nani chada hondo akati chino asati kutanga kukuridzira right same pane movement yaita yatakanyatsoona kuti comrade uyu nguva diki diki unoona kububuna maputi angodya zvidya zvohuku toshe kuti chirenje chacho azvitora kupi zvati shupa una ende nharo dzimwe dzanga akukakasoka oti ndikomrade here uyu dzimwe nharo chero tikaenda kumozambique inotora matidzuku handiti nharo dzaita dzimwe dzacho haudzizwisise kuti komrade uyu sanga kupando kwakako hazvina kuti kutishamisa handitika hazvina kutishamisa apanduka semu hondo dzakazorwadza pane yakaita door to door ichiti ndege dzobhomba mushauri dzobva dzobhomba mushauri waingonzwa kuti chete apa makomrades ndo pari kusapota makomrades vabereki vakapedzisira vatiza misha yavo izvo makazvinzwa kana makaita makataura nokuda kwani kwasemu ndiakanyonganisa uku akatengesa semu akatengesa
amene waimboti ti anga ari kusiya iwo amene aimbonitaura chiti ari kusiya iwo amene price yake iri kunyabhira ikoko amene oti vetting yake akabudirira sei kuti abudirire munhu akaita zvinhu zvakafanana naizvozvo izvi apesera kwaSmith handitika hatisi kuzvinzwisisa handitika zvikutongotinetsa handitika hatisati taziva kuti ndepapi chaipo handitika akapedzera kunditaurira kuti ndinyarwata ndikapedzera kuti semu tiungonzwa chinzi ari uku ari kumapinga ikoko achingoti makore apfuura ayo handiti sanga kuti uzvitsvage manje nesu nhamo dzatiri kuonawo uchitanga kutapurana nezvakapera muhondo zvakati zvakapfuurawo kudhara izvo handitika sanga zvimwe zvinorambawo zvichinditambudza sezvakaita seni nokuti vanhu vanenge vakafa ipapo vanhu vandava ndichiziva ende vanhu vandava ndichifamba navo zvinove zvino ende picture dzacho hadzibude musoro semumupenyu handiti chakata kuti musamuraye pabhato ipapo aiwa hataidzorera vakauya vari strong alright isu taifamba kane pasi netsoka izvi handitika azvaita pai kuti panyamzei pai mungadzorere futi pai munopaziva pai mungadzorere mimi machopa uyapo ari 4 mungadzorere faya payapo plus ari manyaka girazi racho rese ibhainokurarieri plus chibullet proof bara anotsvedza payapo zvechokwadi mungatitange kuti totototo unenge wazvitengesa tinopera tose but maona movement yasemu kuti haisinyatsokunzwisisika muri makomrades akatraina chakaita kuti mutadze kumudisciplina nekumueliminata semu handitika aigara akatsikwa nanagomo dzepasi anga ari sekitari yekomanda ndianga ari sekitari yekomanda wechaminuka sekita aigara akatsikwa nana Julius Ndugunyerere ndianga ari sekitari yePC handiti aigara akati but munhu kana aine misheni yake soka zvinonetsa mazvibata ane target yake yanenge arichi aine paanenge akatsika pamusingadi pane vakaenda kuhondo vakatumwa nanhasi vamwe vakapfekera mukati medu vakadi vakatumwa nenyika yacho kuti kunetsa kwaya kuti itai zvinezvi tatoona kuti makapfekera vanhu vakadi vakatumwa handitika sanga manjika ende vakatumwa vazhinji vacho vanomhanyira kuda zvigaro ende kuti uende nechichemo chako unotonanga neipapo kuti uti ndoda kuti ndimbosvitsawo kana kuti kune vamashefu ari kumusoroko vanotanga kubvunza kuti uda kunomuonerei ndomubvunzo waunodi uri kuda kunomuonerei muri muchimbogara pastate house pai unogadzikwa apa nepresidency officer anenge akagara unzi chimbogara iyo isecurity ke ora pasecurity ka iwe wakagara apa vanofanira kutovheta security ka iyo toti isecurity yevamwe vana vamwe vasina kana kutomboenda kuhondo vakatrainwa kunzi imimi munofanira kunge muchichengetedza munhu anogara pano nenzvimbo ino saka tingavape mhosva nebasa iroro toda kuti tidzokere kuhondo asi chimbomirai handitika ndine zvandisingadi kuti ava vadiki vazviziva zvandinoda kutaurira chi vari kumusoro uko handitika kuti vaziva kuti ndo zvaakuground uko handitika zvinofamba zvakadi ndo paexample pana wamusikadhaleti handitika kuye tatichida kuvaona handiti taifonera Ndebere uye anga ari nigirikinini sekretary wamusikadhaleti handitika ozo pinde uyai nokuti vainyanyoda makomrades ane chokwadi chenhoroondo yezvaiitika kuti pari kukanganisika ndepapa nepapa nepapa handitika sanga kana wavharwa manje wavharirwa uko akuvhara ari kumberi uko ari padhuze naye haana chokwadi ndo ma40 pazvichemo muri kufront shoko rekuti hondo yapera rakauya muri kupi right 1979 mabvunza endotaura endoda kubvunzwa ndikabvunzwa ndoita se ndopindura 79 tanga tanotora matidzi kuMozambique handitika tanotora matidzi toita panguva iyoyo nguva iyo ndandiri mudhwende panguva iyoyo asi ndandisiri mudhwende wokusafamba pane pazvakabhorema stereki asi ndandapika ndachi
ndaright Okay. maronda yanga apora handitika Eh. ndakuku ndofunga kuti ndakamboti takati garei takaita unenge mwedzi here ndakuku noti pane pandanda kuzombo ripeya matidzi futi dzimwe dzii dzinenge dzakambofushirwa basi dzakamunyiwa nemuchenje dzidzi ndichiweza mabhati epfuti dzii dzisinganyatsofaya zvakanaka ndichiripeya ende hapana asingazivi kuti ndindaizviita izvozvo handitika ndikaripeya mamwe matidzi ekukapiriviri kuriyo handitika handitika ende zvazodaro wanike ndiri kupika ndobva zvazonzi makamaradi akauya zvikanzi mazimbabweana matenga dziko mazimbabweana simiti wasarenda atakapembera mazimbabwe matora nyika simiti aita asarenda atakapembera aiwa takafara takafara takapembera takaita 3 nenge 4 days kanzi mazimbabweana tongwamwarira ndo paungari kulangasta uko kanzi tongwamwarira makomedzi akafenda tati shefu afa ndosanga vaiti handiende kumusha makomredzi zuva randinofa ndo zuva rinouya zimbabwe asi mukaona ndikafa muchadya nhoko dzezvironda makomredzi tongogarai zvitaura zuva nezuva kuti mukaona ndikafa muchadya nhoko dzezvironda tikati hazvangoitika ndokuzobvapo tozvai kuno kumusha tai kuno kumusha ndotanga kugara pamary mount ndoassembly point yangu yekutanga pamary mount ndapai tichipinda pamary mount handi pane workshop iri papai apa pataitira paredi ndofunga maparatidza kitchen yedu guzinya yedu yanga rine chipapa mamonitary forces ari apa uku kune chikomo changu dai so kune gomba chidepression uku azvisiri zvere saka mese makomredzi makaita ka1 iri muassembly point isusu takambotanga kuramba kupinda tichiti tinogona kuita zvakaitwa kunamibia vanogona kutirongera mabritish anaomira zvakadi zvakanaka saka taipinda muchana ndobva ndobva kwauya helicopter inana nhongo nana josiah tungamirai zvikanzi makomredzi vainana mahurungudo zvikanzi isi makomandasi enyu tikati ritamba nesu vaida kuti bhombesa tatangopfunga kai kuti pamwe akatitengesa zvakatanyati watakazoteerera isu ndicomrade parents shiri ndekomanda wedu isu watakazodi makateerera saka macomrades garai mine vigilance pindai maassembly points nyika takaitora asi muchafarise maningi garai mine vigilance sanga tadari mamonitoring forces stand yavo yanga iri papa yakatarisana paguzinya ndofunga makataurwa apa pakati apa ndopataitira paredi kicheni ikliniki iri kokupedzisira kuyeku makaudzwa saizvozvo izvo kana makasvika ndakukutaurirai chenemo chaimo handitika kana iri histirika ichinyorwa sematauriro andiri kuita ka muchaenda pane mamwe makomrades futi ikwata muchaona vachingotaura zvakadi mumwe manenge ndasiidzira muyemo muchaona vachiita sei rakunyatsobuda bhuku chairo rinonyatsoverengeka zvinoti muri maassembly points mainzi chii zvamaitaurirwa nevakanga vakati vakuru veassembly point vaikuti chii nyaya yevigilance toenda patakaona kuti apa tatotengeswa apa togona kuparara handitika takapiwa uniform chena fanike dzemabhanditi dzewhite chena mozati vanhu vakapfeka zvichena mungatazokuona kuti ndejohani masowe kana nemapostori kwamarangani anooneka chichena mozati imastergate isi tapedzisira takudhaya nemubva maropa udhaya yobva yanyatsoita kamafuraji chaiyo chiwhite chese chadi chabva taizvidhaya zveni mubva maropa
Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.